Ritsatsuri evangeli murindi wanyewera avo vanonzwa masoko vapinduke vapone. Ridzanyi murindi ridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe. Ridza pamakomo ese makomo nemikana nepanyanza ridzanyizve soko rekuponeswa. Ridzanyi murindi ridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe. Ridzanyizve pamagwanza nenzvimbo dzine dima taura zvakagadzirwa Baba atidaidza. Ridzanyi murindi ridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe. Ridza kune vakaneta vanoda kuponeswa. Muponesi wadaidza mwese munodikanwa. Ridzanyi murindi ridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe. Ngatidzore uso hwedu tinamatire sevhisi yedu. Baba wedu ari kudenga muzita raJesu tinokutendai. Tinouya kwamuri kuzobatsirwa nemi. Tinouya kwamuri kuzosimbiswa nemi. Tinouya kwamuri kuzosunungurwa nemi. Panguva yekudzidzwa kweshoko renyu tauraiwo nesu. Muvanze munhu kuseri kwechanza chenyu. Mbiri yenyu ionekwe, vazhinji vakwevere kwamuri muzita raJesu. Amen. Nhasi tiri kuda kudzidza kubva kubhuku raJohn chapter 4. Bhuku raJohn chapter 4. Bhuku raJohn chapter 4 rinotaura nyaya yakajairika pamusoro pebasa rakaitwa naJesu muguta reSamaria. Tiripo here sangano raMwari? Now inotaura pamusoro peguta reSamaria. Sachatinoziva yanga iri nyaya yekuti maSamaria nemaJudha vakanga vasingadyidzani. Saka kuti tinzwisise nyaya iyi zviri nani, regai ndikutsanangurirei paibva hondo yemaSamaria nemaJudha. Now, hondo yacho yanga yakakura zvekuti kunze kwaJesu Kristu hakuna vamwe vevashumiri veshoko raMwari vakanga vakambopfuura nemuSamaria. Vakanga vakatotenderana kuti regai vanhu vemuSamaria vatadze vagozotongwa naMwari. Halo? Samaria yakanga panhau dzekunamata. Hakuna akanga ine plan yekupinda muSamaria. Zoti maitoti kana muchironga maeffort, zvainzi Samaria siyanai nani navo. Kana ukanoverenga 2 Kings chapter 17. Mambo wevaAsiria akunda maJudha mukati mehondo, arwa nevana vaIsraeri akavakunda. Akanotora mamwe marudzi akazomaisa muteritori yemaIsraeri. Zviri kunzikwa here? Saka vagara muteritori yaiya aitira number 1 kudailuta simba revana vaMwari. Number 2,
aitira kuti nekuda kwemapoka aya kunamatwa kwaMwari kuchanetsa. Saka vakaunzwa vese vakanzi umwe neumwe pavakanotorwa marudzi acho vakanzi munongouya muchizonamata vana Mwari venyu vamainamata ivavo munowanamatira muno. Saka zvanga zvakunetsa kuti Israeri ironge hondo nedzimwe ndudzi, nekuti vasati vapedza kuronga, nekuti vakanga vasisiri maIsraeri vese vari pakati pekuronga pane vaitonoripota. Zviri kunzi kuhera vana vaMwari. Musafungidzira riri zano ramambo weAsiria, raive zano raSatani raakaisa kuna mambo weAsiria. Muchazviona kuti even mukati mesangano raMwari, nyaya yekuti vanhu vatadze kuva vanhu vamwe chete aizi nhau yekuti mapreferences edu akasiyana, inhau yekuti hakuna chatinoronga chinofanira kuenda kure nekuti hatifambidzani. Saka kana uchivaverenga zvakanaka, vakauya ndobva vatanga kunamata zvimwari zvavo. Mwari ndobva agumbuka. Chapter yandakupai ndai munoiverenga, Mwari akatumira shumba dzikatanga kudya vanhu. Ndobva vanhu vashamisika kuti zvangoita sei dziri kubvera. Ndobva vagara pasi vakanzi aiwa vana vari muri kuamisa Mwari wenzvimbo yamugere. Saka pane kuti vadzose vana veIsraeri munzvimbo yavo, vanowirirana voti aiwa ngati pane vatakatapa tikaendesa kune mamwe marudzi, pane vatakatapa tikaendesa kune mamwe marudzi, ngatitore vaprista vashoma ikoko. Ndova tichati imi michidzokerai munogara kune vanhu vasiri vekwaIsraeri mugopota muchinamata Mwari wekudenga. Saka vaprista vaya vakadzoswa. Vadzoswa vaprista vaya ndobva vatanga kunamata Mwari sezvairayira Mwari. Shumba dziya dzichibva dzapera. Muri peri zvakadzoda Mwari. Zviri muBhaibheri munonozviverenga. Chapter yandakupai. Saka shumba dzaidya vanhu dzakabva dzamira. Saka vaprista vaya but vanhu vainamata zvimwe zvimwari havana kurambidzwa. Saka hondo yakazotanga kuitika ndeyekuti kwakachizotanga kunzi ngatichivaka temberi yedu munomu muSamaria yakafanana netemberi iri kuJerusarema. Zviri kunzi kwei? Ndobva vanovaka pagomo reGerizimu, ndobva vakavaka temberi yavo. Saka vaprista ava vaingoziva nhoroondo yaMwari kusvikira mumabhuku 5 aMoses, Genesis, Exodus, Deuteronomy, Numbers and Leviticus. Zvakazosara zvoitwa naMwari zvichiitwa kuburikidza nevaprofita. Vanhu ava vaprista ava vakanga vasingazvizivi nekuti zvakaitwa vasipo, saka vanga vasingatendi mazviri. Zviri kunzi kwere izvi? Saka chiKristu chishoma chaizikanwa munzvimbo yeSamaria chaingogumirawo kubva pakatorerwa vaprista vaya. Saka nzvimbo nyika yeSamaria yakanga yakavengwa kwete zvekutamba. Kana ukaverenga bhuku raEzra chapter 4, Ezra chapter 4, vana Ezra vakakumbira kuna mambo wePezhia akanga akatapa vaIsraeri, tiri kukumbirawo kuti tidzokere tinovaka Jerusarema. Mambo uya ndobva avabvumidza. VaSamaria ndobva vazvinzwa. Muri peri chechi yaMwari. Tereresai history pano zvandiri kuitaurira. VaSamaria ndobva vazvinzwa. Ukaverenga chapter 4 yaEzra, verse ya 11 kusvika paverse 24. Verse 11 to 16 inorekodha tsamba yakanyorwa neMaSamaria vachinyorera mambo wekuPezhia. Mutsamba yacho vakanga vachitaura kuti vanhu ava vamabvumidza kunovaka Jerusarema hamunyasokuvaziva. Ndobva vatonyora vakati kuna mambo, tanga tichikumbira kuti muvhure mabhuku enhoroondo muone zvakaitwa naMwari Jerusarema yakamira. Umambo hwenyu hahugone kumira Jerusarema yakavakwa. Hamusi kuzvinzwa. Muri peri vana vaMwari.
zveshuwa mambo yawe akati ndandafunga kuti nyaya iyi idiki. Ndobva adzokera akanoverenga akaona kuna vakoronike Solomon achidedicata temberi achiti kana vanhu venyu Mwari hondo yaIsraeri yaenda kunorwa hondo vakanga vaakukundwa vakanamata vakatarisa kuJerusarema inzwai kuchema kwavo vatange kukurira hondo. Mambo wePezhia akati ndaita mistake anga audzwa nani neMasamaria. Muriperaona Mwari vamambo atorivhesa chirevo chake akati hakuna munhu hakuna Jerusarema ichadini ichavakwa. Ndobva maJudha azvinzwa vana veIsraeri kuti rwendo rwekunovaka Jerusarema rwarambwa nekuti maSamaria vaudza mambo wePezhia kuti kana Jerusarema yavakwa umambo hwenyu hunoparara nekuti Jerusarema ine simba. Akatonyora mukaverenga tsamba yacho zvikanzi vanotsvaga kuzokumukirai kana Jerusarema yavapo vachakupandukirai ende hamurambi muri mambo. Totaura pamusoro peMasamaria. Saka patinozoverenga John chapter 4, Samaria rakanga riri guta rakanga riri pakati. Zviri kunzwikana Mwari. Samaria ranga riri guta kuzasi kwanga kuine rimwe side kwanga kuine Judea. Saka Samaria nekuda kwenhoroondo nehistory izvi ndiri kutaura panapa chechi yaMwari nekuti nhasi tine vanhu vanonamata potse kusanganisira neni. Kunamata kwedu kune pakunosvika pakugozha kana tikatarisa vanhu vatine nhoroondo navo. Hakusi kuti takavavenga asi tinoziva zvakaitika. Vane zvavakatoita zvikatisiya tisina mufaro. Ndikunzwikana vanhu vashoma. Moyo yedu inorema kugamuchira vana tete mudzimba vatinoziva kuti vakamira kuti imba ino isamira vakazokundwa chete naMwari. Moyo yedu patinoona vachitisekerera inorema nekuti nhoroondo tinayo. Muri kunonzwa sanga zvenaMwari. Asisi zvinhu zvekufungidzira. Iwe wanga usipoka unogona kuzvitora lightly. Zvimwe maSamaria neMajudha havadyidzani nekuti imwe zvachoka zvaitova for security reasons. Because ukaita shamwari kuSamaria uchinomuudza kuti tine 10 days of prayer ainoudza mambo wePezhia mahamusinganamati. Saka vanhu vaitoti kana vagara kumba wanzi usaita musikana kuSamaria, usaita shamwari kuSamaria, usaisa kambani kuSamaria, usaisa mushandi muSamaria. Muri kunzwa saka zvenaMwari. maSamaria aitonzi vana Satani. Pane imwe nguva vakati kuna Jesu, thou art a Samaritan and a devil. Sami mukainzwa language ndikunzwa mukuremerwa muti amana mungamati vanhu vaMwari ndivana Satani. Pane panogona kumbofambiswa munhu naSatani pekuti unonyatsosara waona Satani wacho apfuura nepo. Muri kundinzwa saka zvenaMwari. Ndiri kutotaura zvinhu zvinoitika ini ndokuti tigonamata. Rimwe gore maina kunyanda wakatumirwa message nemistake. Matozinzwa. Nevanhu vakanga vachiva discuss. With all the details. Muri kunonzwa? Saka panotozoda mweya waMwari nevatumwa vazhinji kuti kana ukaona vanhu ivavo ufungidzire kuti vanondida. Because unoziva zvisingazikanwi nevanhu. Unoziva zvavaifungidzira kuti haufaniri kuziva ukazozvidini. Saka mukanzwa zvichinzi kuSamaria ndekwaSatani. Musanyanya kuita dambudziko nemunhu ari kutaura nenyaya yeSamaria. Nzwisisai pazvakatangira. John chapter 4. Pane muverengi wedu weBhaibheri mutiverengero. Akuverengerwa neshona inotibatsira chirungu chinenge chichisimbisa dzimwe pfungwa.
Saka takuverenga nyaya yedu kuti muinzwisise. Savaitoti munguva iyo vaitoti zvikanzi kwaita accident. Bhazi kwafa vanhu vese vaivhunduka zvikanzi kuSamaria woti aiwawo regai vafe. Munonzwisisa nzvenamwe. Pakanzi paitika chakati vanhu vese vaitanga vabatikana. Mukazoti kuSamaria vanhu vaiti vanodhiserva izvozvo. Pana asvika here muverengi wedu? John chapter 4. Ngatitange pavhesi ya 1. Pavhesi ya 1 panoti. Musoro weshoko unoti kudini? Jesu nomukadzi weSamaria. Mandinzwisisa nzvenamwari. Saka yakabva yatonzi Jesu nemukadzi wechinyi? Munhu akanyora izvi muJudha. Akati toda kumbokuudzaiwo zvakazoitawo Jesu nemukadzi wechinyi? WeSamaria. Andei? Verse 1. Verse 1. Zvino Ishe vakati aziva kuti vaFarisi vakanga vanzwa kuti Jesu wakaita nokubhabhatidza vadzidzi kupfuura Johani. 2. Yes. Kunyange Jesu akanga asingabhabhatidze ameni, asi vadzidzi vake. Yes. 3. Akabva Judhea akaenda zveGarirea. Akabva kuJudhea akaenda kuGalilee. Saka Judhea yanga iri on the southern part, Galilee yanga iri on the northern part. Pakati peGalilee neJudhea ndo panga paine Samaria. Zviri kunzikwa here? But kana muchiverenga Bhaibheri manje munofana kuita attention to the wording yeBhaibheri, masoko acho, manyorero acho. Saka controversy iri kutaurwa apa yanga iri controversy yevanhu vechechi yaipinda Jesu. Saka ukaiverenga manje pachapter iyi zvinotoratidza kutoti kwanga kuine hondo pamusoro paJesu kuGalilee nekuJudhea kupfuura muSamaria. Amuna kuzvinzwa? Muri pechechi yaMwari. Ukaverenga Bhaibheri zvakanaka. Saka vaFarisi vanga vari kutoita nyaya. Vari kuti Jesu akabhabhatidza vanhu vakawanda kupfuura ani? Johani. Nekuti nhau yaJohani yanga isina kufadza vanhu vakawanda. Kusvika vakonaiva naHerodhi, Johani akasungwa. Saka iko zvino Jesu akudzokera kuGalilee nekuti Johani haasisiko. Johani adini? Asungwa. Ndobva hanzi kudini nevadzidzi vake. 4. Verse 4. Wakanga achifanira kupfuura neSamaria. Zvanzi neshoko raMwari. Chirungu chinoti but he needed to go through Samaria. Zvairi kureva ndezvekuti background yandakuudzai waito hakuna aikupa mhosva kana ukabva kuJudhea uchienda kuGalilee ukashandisa dzimwe nzira dzinoavoida Samaria. Ende nzira dzaiavoida Samaria vamwe vanoti waiita 3 days, vamwe vanoti waigona kuita vhiki yese uchifamba. Nzira yanga iri padhuze yaipfuura nemuSamaria. Saka manyorero ari kuitwa nevhesi zviri kutonzi zvanga zviri zvinyowani kuti munhu anozviti anotya Mwari anoita rodhi inopfuura nemuSamaria. Ndosaka vhesi yazvinyora nekuti rodhi inopfuura nemuSamaria yanga isingafambwi nevanhu vaitya Mwari. Saka zvikanzi nevhesi aifanira kupfuura. Zvazviri kureva ndezvekuti Jesu kana achinzi aifanira kupfuura zvinoreva kuti Jesu anga aine program neSamaria. Ndiri kutaura hama dzangu panguva ino, yes, isusu nekuti tiri vanhu, because of our backgrounds nehistory dzedu, we are limited, we are confined, we are restricted. But Mwari wekudenga anopinda pasingapindi vanhu. Mwari wekudenga anoda vasingadiwi. Mwari wekudenga anoda vane nyaya dzavo. Ukasangwarira nyaya iyi kai unogona kurwadziwa muSamaria apinda muchechi. Andirunzikwa navanhu vashoma. Because shungu dzedu ndedzekuti muSamaria amirira kurohwa naMwari. Kuti tione muSamaria achitiza shamu yaMwari zvinotirwadza. Amusi kundinzwa. Ndiri kuti mainini vakatora baba. Paplani yedu takamirira kuti vatongwe. Paplani yaMwari vachatongwa kana varamba kugamuchira Jesu. Muri kunzwa sanga dzina Mwari.
vakatobvada mudhara pamba mukasara muchinetseka mukakura muchichengetwa namai zviri munhoroondo zvekuti kana pakaita pakati penyu anofarisa zvekuda kunowirirana namai nini munomuvhurisa makoroniki kuti iwe wakanganwa here gore riya. But Jesu muponesi wevanhu ani nani anotenda kwaari Jesu ari kupfuura nekuSamaria. So much that vadzidzi havanambofunga kuti kungaita mission zvekuti vakatomusiya patsime vakati akuenda kunotsvaga chikafu. Ndobva aita sei? Zvino akasvika paguta reSamaria rainzi Sikari. Guta reSamaria rainzi Sika. Pedyo nenyika yakanga yapa Jakobhi mwanakomana wake Josefu. Handimukunzwa kuti yanga iri nzvimbo yevaJudha. Veaitove nyika yaJosefu. Ndo yakanga yakugara vanhu ava vaipandukira Mwari waJosefu. 6 toverenga. Handei 9. Tsime raJakobho rakanga riripo. Tsime raJakobho rakanga richiripo. Zvino Jesu aneta nokufamba. Jesu aneta nekufamba. Ndokunogara zvake patsime. Ndobva anogara patsime. Yes. Handei 9. Yaiva nguva inenge yechitanhatu. Yanga iri nguva inenge yechitanhatu. Zvino mumwe mukadzi weSamaria wakasvikapo kuzochera mvura. Umwe mukadzi weSamaria akasvikapo kuzochera mvura. Jesu akati kwaari. Jesu ndokuti kwaari. Ndipeiwo ndinwe. Ndiani akatanga kusvika patsime? Mukadzi kana kuti Jesu? Jesu. Ndosaka mukateerera wedding yeBhaibheri yakakosha. Isusu tinouya pano pachechi. Hatizoti kana tauya pachechi gogombano tonamata kukoka Mwari. Tisati tauya pano Mwari anga akatimirira papi? Pano. Zviri kunzwika saka zvena Mwari. Tisati tauya panapa Mwari anga atoripo akamirira kusvika kwani kwedu. Saka mukadzi ndobva asvika nemugomo wake. Ndobva ati kudini? Nzwai conversation. All right. 8. 8. Nokuti vadzidzi vakanga vaenda kuguta kutenga zvokudya. Yes. Ipapo mukadzi muSamaria akati kwaari, ko iwe muJudha unokumbira seiko kwandiri kunwa? Iwe mukadzi weSamaria. Zvanzi uri muJudha akaita sei? Hauverengi here history? Sei une zvivindi wewe? Unoda kuita matransaction neMaSamaria. Hamusi kuninza chechi. Mukadzi waitoti kuna Jesu, it is unsafe for me to give you water. It is unsafe to you. Mana ari kuzvinzwa. Muripe chechi yamwe. Iwe. Akatovhunduka akati kusvika zera rako iri. Usingazivi kuti tinodhila sei neMaSamaria. Regai ndimubatsire murume. Vanhu vakakurira kutauni. Havazvizivi izvi. Regai tivatsanangurire. Iwewe uri muJudha. Ini ndiri muchini? Samaria. Hatidyidzani. Unogokumbira kwandiri mvura sei? Zvikanzi kudini naJesu? Regai timbopedzisana nyaya. Nokuti vaJudha havafambidzani neMaSamaria. MaJudha havafambidzani neMaSamaria. 10. Jesu akapindura akati. Jesu ndobva apindura akati. Dai waiziva chipo chaMwari. Dai waiziva chipo chaMwari. Uye kuti ndiani unoti kwauri ndipewo ndinwe. Jesu haasi kutaura zvemaJudha. Ungadai waikumbira. Mirai. Jesu haasi kutaura zvemaJudha. Haasi kutaura zvemaSamaria. Ari kutaura universal language yaMwari. Zviri kunzwika saka dzena Mwari. Zvikanzi dai waiziva chipo chaani chaMwari. Dai waiziva zvakaitwa naMwari pamusoro pevanowirirana, even nevasingawirirani. Dai waiziva chipo chaani chaMwari. Uyezve dai waizoziva kuti anokukumbira mvura ndiani. Iwe ndiwe ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura menyu. Ndiri kunzwika nevanhu vashoma. Vakuru, dai maiziva kuti pamunopiwa basa rechechi, ari kukuti muite basa ndiani. Hamusi kuzvinzwa. Ndiye wamungadai maikumbira kuti aite head elder. Hamusi kuzvinzwa. Dai maidini imimi maiziva. Saka ndobva mukadzi ati kudini? 11. Mukadzi akati kwaari, Ishe, mirai. Hamuna chamungachera nacho. Pamusoro mukadzi atanga amboti, ko iwewe unokumbira.
Amusunza sa. But anzwa matsananguriro acho ari kuitwa nemunhu. Amva atoona kuti asi an ordinary man. Pazasi akumuadresa achiti Ishe. Vanhu vaMwari, ipai Jesu mukana nema situations. Ipai Jesu mukana nevanhu. Ndiri kunzwa vanhu vashoma. Ipai Jesu mukana nema situations. Face to face with Christ your Savior. Mwari anogona. Ndi Mwari anogona kunyungudisa moyo wedombo. Mukadzi uyu language yachinja. Anga achimboti kona iwo mfesi indawo wakarasika. Paanzi dai waiziva chipo cha Mwari. Ndobva anzwa kuti haizi nyaya yeUsamaria, haisisiri nyaya yeUjudha. Zvikanzi ungadai waikumbira iye akakupa mvura mhenyu. Ndobva ati Ishe chidzokorodzai mai. 11. Mukadzi akati kwaari, Amen. Ishe, hamuna chamungachera nacho. Hamuna chamungachera nacho. Tsime rakadzika. Tsime iri rakadzama. Zvino mvura mhenyu mvura mhenyu munoiwanepiko? Sai chigunu. Ngatiwirirane chinhu ichi. Chekucheresa mvura chaivapo. Aiwa. Mukadzi angauya kutozochera mvura. Saka mukadzi uyu ari kuti nyaya zvayachinja. Halo? Imimi ndimi maakuda kundipa mvura. Halo? Ende mvura yamuri kuda kundipa imvura mhenyu. Hapana ari kundinzwa. Handigoni kukupai tini rangu. Nekuti rangu haricheri mvura mhenyu. Hamusi kundinzwa saka naMwari. Rangu ine haricheri mvura mhenyu. Imi ndimi muri kuda kundipa. Dei manga muri imi muchiri kuda kunwa mvura iyi. Nyaya mataura kuti ndeye Mwari ndainzwa. Dei madzoka futi muchiti ndicherere, ndanga ndichikuchererai. But machinjiro azoita nyaya. Ndatozoona kuti ndini ndiri kuda mvura mhenyu. But ndakatarisa midziyo iri pano. Ndini chete ndine midziyo. Ende yandiinayo haicheri mvura mhenyu. Nai Ishe, mvura mhenyu muchaichera nei? Kwete nenyaya yekuti hapana midziyo. Nengari futi yekuti tsime rakadzika. Muri kunzwa saka naMwari. Mukadzi akati handigoni kukupai midziyo yangu. Nekuti yangu haicheri mvura mhenyu. Handina kunaka kunga diwa tsitsi nguo yangu ndoge ropa renye sende zvake nyaya yekuti mvura iri kufanira kunwiwa haisisiri nyaya. Mukadzi atozviona kuti water is needed and ari kutoda mvura ndini. Saka nekumwe kutaura zvaitaura nemukadzi uyu akanga achiti ndinogona ndiri kuda kuti ndinake. Halo? But ndonaka sei? Nyaya dzangu muchadzikwanisa here? Because haisi one. Tsime radzika. Ndiri kunzwa vanhu vashoma. Unozva kuti munenge muchitaura nyaya yevanhu muchiti siyai varume vevanhu. Dzinongoita sekuti zvinhu zviri nyore. Akazokutsanangurira kuti nemurume wacho pane mwana. Hamusi kuzvinzwa. Okutsanangurira kuti murume uyu anotozikanwa kumba kwani? Kwedu radzama. Ndiri kusanganzwa naMwari. Radzika manje. Elder, pandiri kutaura nyaya yekuti munhu uyu anonetsa kuregerera. Zviri kundiremera kumuregerera. Elder, handisi kutaura pamusoro pemunhu akanditadzira. Achiri kutozviita nanhasi radzama. Uri kudinza sanganzwa naMwari.
Elder, ndinoona munhu achiuya kwandiri usiku. Munhu wechirume achindishandisa. Kuti ngatinamate. Sonzi elder, munhu wacho ndi baba wangu. Radzika. Muri kunzwa chisanganidzo naMwari? Ndinotoona vanhu vachindishandisa usiku. Mimofungidzira kuti vangori vanhu. No, ngatinamate. Elder, vamwe vacho ndeve kuchechi. Tsime radzama. Handisi kungotaura kunetswa nezvinhu. Ndiri kutotaura kunetswa nezvinhu zvandakanotsvaga. Zvitoriko. Radzama. Ndonyetawo nemukadzi. Ini ndiri kutoda mvura mhenyu, but ndiri kushamisa nyota yandinayo ka. Nekwandabva. Ndiri kushaya kuti muchaichera sei. Uyezve tsime patakamira panapa. Tsime racho ka harisi enu ordinary wewe, itori tsime rakadini. Ndichabatsirika sei ini? Kubatsirwa ndiri kuda, but zvakandikomberedza zvinoratidza sekuti rubatsiro rwangu ruchanonoka, nekuti zviripo zvese hazviparidzi hope. Chekucheresa mvura hapana. Tsime racho rakadzama. Vanhu vane nyaya dzavo. Hamusi kuninza sangano. Vanhu vane ma-issues. Mwari ngaakudzwe. Tanga tichinamata. 10 days tiri pamunamato. Rimwe basa reSabata raMwari kusunungura vane nyaya dzakadzama. Unoziva kuti zviri nani tine pekutangira tikaregerera munhu ari remorseful. Munhu wacho amuda kuti tirege, atori stubborn and atozviziva kuti zvaanoita zvinondirwadza, and imimi muri kuita sekuti muri kuda kugadzirisa inini ko iye. Amusonenza pane nguva yaunofunga kuti dai ndatumawo vanhu ka vari kundinamatira kuti ndisimbe avo. Vaendawo vanodzora uyo ari kuda kuti ndisimbewo. Kuitirawo kuti ndisimbe zviri nani. Because vakaramba vachingonamatira inini, iye vasingamubatsiriwo, zvinoita sekuti iye ari kuramba achitsvaka masimba ekundirwadzisa. Situation yangu haina kufanana nemunhu akatsikwa pakiu yekumuchato wamunogona kungoti chisiyana nazvo zvakapfuura. Ndiri kutotsikwa mazuva ese. Tsime rakadzama. Ende vamwe vamunenge muchitoona usiku vanenge vachitotaura kuti ukaudza vanhu unofa. Hamusi kundinzwa. Murume wako haatozivi kuti sei musingawirirani. But iwe unotozviziva kuti inini ndine umwe murume weusiku. Ende hondo yake ndeyekuti murume wangu wepachiedza uyu ndisafara nani. Murume wako anotoshaya kuti chii chiri kune iwe une zvaunoziva zvausingakwanisi kuudza uyu, nekuti tsime rakadzika. Muri kundinzwa here? Ndine umwe bhururu wangu pakashayika baba vake, akangorarawo panze panhamo. Saka komiti yakanga ichidiscuss yehama dzababa vake havana kuziva kuti pavari kukurukura ndo padhuze nepaakarara. Iyewo ndofunga ndiMwari akamumutsa. Anzi hapana chandisina kunzwa. Andakanga ndakunamatira kuti vasandidini, vasandiona. But chakazoita kuti asazvibata ndechekuti imwe plani yacho yaitonzi iwo pauchasimuka mangwana pachanzi maspeech. Iwo pauchasimuka usimuke uchiti mukoma vakanditi zvakati. Hatifani kusiya zvinhu zvine mukadzi uyu. Ndo conversation yanga ichiitwa. Uyu achibva azvidini azvinzwa. Saka iye anoti ndakashaya kuti ndoti chiiko. Ndoti kana vasimuka vachitaura ndoti vanga vachinyepa. Ndoti chinyi. But vanhu ava vakangotaura chete kupupura kwavo kuparufu. Vanhu vese vachazvitenda.
Ansaka ndakazongoita zvivindi ndobva ndataura neumwe wacho kwakatochena ndakangosvika padhuze naye ndikati zvinhu zvamakataura madeko zviya pakati ndakazvinzwa chinyi zvese. Saka vanhu speech yayi haina kuzoitwa nekuti uyu akati zvamakaronga ndakazvidini, but vakazonomugarira manje. Akati hanzi ndakasvika patime yandandakutya kufamba nemota, hakuna mota yandaifamba nayo ndikasaita accident. Hanzi ivo vakatondiudza kuti wazviita munhu ashashaka tichasotana nani. Ndiyo ma situations ane vanhu, but nekuti hamutarisa you don't expose people to Christ, these issues remain unsolved. Ndotokudza inuka ndiudza nevanhu vacho ndenda kutovatyawo. Ndotokudza ndenda kuti kana titonamata ngatinamate and make sure kuti havazvizivi kuti tiri kuvanamatira, because hondo yandatonzwa kuti yakakusona nayo, but not with Christ. No situation yatawa nemudzimai uyu kuti muponesi inini handisisiri chifewe chemurume wani. Musuzvinzwa and handisisiri chifewe chinonyara nazvo. Saka ndichanakawo here kutozoita munhu kwaye nokuti tsime iri. Chiverengai pasasi tinamate nevanhu vamwari. Verse 12. Alright, verse 12 inoti, ko muri mukuru kuna baba wedu Jakobho wakatipa tsime iyi. Zvamunetsa akati zvindi zvenyu mimi. Muri mukuru kuna baba wedu Jakobho vakatipa tsime iri. Vakanwa pariri vamene navanakomana vavo nezvipfuwo zvavo. Yes. 13. Jesu akapindura akati mumwe nomumwe unonwa mvura iyi, mumwe nemumwe anonwa mvura iyi achava nenyotazve, asi ani nani unonwa mvura yandichamupa ini haazovi nenyota nokusingaperi. Asi mvura iyi yandichamupa ichava mukati make tsime mvura inovhaira kuupenyu usingaperi. Jesu akati muri kutambudzika nekuti masolutions enyu ari man made. Saka ane paanogumira. Ndauya kuzotaura nemi vakomana nevasikana, vana baba nanamai. Zvimwe zvacho wakanzi chirega kuenda kumusha, bozi ukaenda kumusha unofa. Alo? Saka Jesu ari kuti pane nguva yekuti vanhu vekumusha vachazouya kuHarare. Zvawanga usingadi kuti vaone waenda kumusha vachazvionera kupi futi ugozotanga futi project nyowani. Saka mukapota muchizvitsvagira mvura dzekuzvipa munoramba nyota yenyu isingaperi, asi vachapiwa mvura nani? Kune boka rengirosi dzinorinda vatsvene. Mutumwa waJehovha anorinda nekukomberedza nekuvarwira vese vanomutya. Kana tikaisa maissues edu kuna Mwari, Mwari mukuru kupfuura vanhu. Sazvetawo namai ava vaitaura kuti nyaya iyi pavari kutaura vakafunga kuti ndikamuindira kuna Abrahama kure, vakatarisa zera rake vakati kandimutsvikire pana sekuru Jakobho, kati kuna Isaki kwaita kure ndoenda pana Jakobho. Nyaya iyi yamuri kuda kudhila nayo Elder Nakunyada ishi Pastor Boni yakavashungurudza. Ndakamboita effort kuna imwe chechi kugweru kuIvin, pane chechi iko zvino. Pandakaita effort iyoyo, that's 2011, ndakaudzwa wanzi panapa pane 6 years pachitwa effort vanhu vari panapa havatendeuki. Hapaitwi chechi. Ndakatanga kuudzwa mazita evafundisi vakaparidza ipapo. Mamwe makore andaiudzwa inini ndanganisa ndakupinda chechi. Saka vanhu vakaona kuti unongo uri kuda kungofungidzira kuti zvese zvinopera, vanokuvhurira bhuku remakoroniki vokuratidza vaiva neshungu dzakafanana newe zvikavakurira. Jesu akati iyi haisisiri nyaya yaJakobho, asingadhili neni pamasituations ake haazowani zororo.
pazasi ndanichida kuti 15 mukadzi akati mukadzi akati kwaari ishe ndipei mvura iyi kuti ndirege kuzova nenyota kana kuuya kuzochera pano. Amusuzinzwa munoziva kuti kuuya kutsime mukadzi aishaya ndotumani asi anga asingadi. Amusuzinzwa secha yaMwari. Imimi kana makatarisa achienda kutsime maita anofarira kuchera mvura. Munoziva ndozviri vatadzi vazhinji. Kune vatadzi vamunofunga kuti vanonakidzwa neupombwe asi vari kutoshayiwa kuti ndoiwanepi mvura yekuti ndisadzoka pano. Ndiri kunzwa vanhu vashoma. Kana imi makavatarisa kunze vanotanga vanozviitisa but mukati memwoyo yavo vari kutsvaga angavanunura, vari kutsvaga angavabatsira. Zvikanzi ishe ndapota chindipaiwo yenyu mvura yacho ndirege kuzova nenyota futi. Ende kana ndisisina nyota patsime pano handifi futi ndakadzoka pano. Kuuya patsime pano hakuzi kuda. Kuuya patsime pano harusi rugare. Kuuya patsime pano kunotonditambudza. Patsime pano ndinonyadziswa. Patsime pano ndopavanondishorera. Patsime panapa ndinofamba raini rese vanhu vachindiseka. Dai zvaibvira mandirwira pahondo yetsime iri. Verse 16 ndobva Jesu angoti rega tingoita sembo yekukuratidza kuti nyaya tiri kutaura yakakura. Bva Jesu ati kudini? 16 Jesu akati kwaari enda undodana murume wako ugouya pano. 17 mukadzi akapindura akati handino murume. Musatambisa nguva muponesi. Panyaya yemurume ini ndakapfuura kuti munditi hanzi ndinonzi ndine murume handidini handina. Jesu akati kudini? Jesu akati kwaari wareva zvakanaka zvawati handino murume nokuti watiwa nevarume 5 uyo waunaye zvino hazi murume wako apo wareva zvokwadi. Ndosaka mukazoverenga pazasi mukadzi yandopakanga uzoti asimbi muri muprofita here. Madzibaba edu ainamata pagomo iro. Ndo history yandakuudzai. Majudha anoti tipindire chechi muJerusarema asi vana baba vedu vainamatira gomo ripi? Jesu akati mai nditendei. Nguva yadini yatokwana yekuti vanonamata Mwari vamunamate mumweya nemuzvokwadi. Zvairehwa neshoko raMwari panhau yekuti tinamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Vanhu vanonamata maAdventist nehama dzedu dziri muno, we have to be spiritual. Unoziva the dark world is very spiritual. Hamusi kundinzwa. Muchechi unoita zvokufungidzira kuti mweya wacho urimo here. Unopedzisira wakuona vamwe vanhu kunge vanawo. Nekuti this issue yekuti tinofanira tiri vanhu vemweya haitauri zvakanyanya. We are spiritual. We ought to be spiritual. Saka kwazonoiverenga inoti iyo mukadzi akazotaura akati ndinoziva kuti Mesaya achauya. Vamwe vevanhu vamunoshora vakatomirirawo kuuya kwaJesu. Vamwe vevanhu vamunoti havanamati vanotonamatawo vachiti kozova riini. Chinoiverenga anozonzi naJesu vhesi ya28 inoti mukadzi akasiya chirongo pasi. Hamusi kundinzwa sanga nzvenda Mwari. Akasiya chirongo pasi akamhanya achipinda muguta. Vhesi reBhaibheri rechirungu rinotiro the woman left a water pot, went away into the city and said to the men. Hamuna kundinzwa. Haana kunoudza madzimai, akandoudza varume. Saka nekuti varume madzimai aimuziya mukadzi uyu, aiti akataura nemurume wako masikati manja, akataura nemurume wako, ukaona murume wako akumuteera, iwe wobva wadiniwo, wobva wateera. Hamusi kundinzwa sanga muna kunzwa imi, hamusi kunzwa. Saka iye akangonoudza vana baba ati munozviti muri varume. Ukaverenga chirungu anonovati kwamari, come and see a man
uyai muzoona murume wandasangana naye. Imi muri varume tinozviziva kana muchiverengwa pafitness ma6 pack munawo munonzi muri varume, but nhasi ndaona murume anogona kumira patsime nemukadzi asiri wake akasamutsvetsa pasina vamwe vanhu. Come and see, amen. Anogona kurespekta vanhu, anotya chivi pasina vamwe vanhu. Come and see, amen. Varume vachizinzwa vakatodawo kumuona murume akadaro. Akati come and see, amen. Ndatombozama kumuteya asi haateki. Come and see, amen. Andichinjisa language ndapedzisira ndamunhu wechechi. Come and see, amen. Kumadzimai aya ayongowaparidzira kuti ndiri kuuya kuzotora varume venyu kuti vanoona murume wekuti vakafanana naiye hamurarami makabata hana mumaoko. Ukaiverenga chapter ayo munoipedzisa kumba. Vadzidzi pavakadzoka vakabata mabhanzi nemadhiringi vachibva kumashops vakamira kure so vakaona Jesu achitaura nemukadzi uya. Akati muponesi nhasi kwakanaka. Mbozi mukadzi uyu vaimudini? Mbozi munhu akanyora chapter ichi kuti Jesu nemukadzi weSamaria aimudini? Aimuziva. Munozoona kuti nyaya yekunzi maSamaria nemajudha havadyidzani kune zvimwe zvinhu, but manotsi ezvivi vanochinjana, vanozivana. Kaiwe mujudha unogonyora chapter iyi uchiziva ufeve hwemunhu anogara muguta ramunonyenyeredza, wakazvinzwa nani? Jesu akanga auya kuzoponesa kunyange nevajudha vaisema maSamaria masikati vachidhira navo usiku. Vamwe muri kungorwadziwa because ndimi makatangirwa. Zvavakakuitai ndo zvamuri. Toda kuti tinamate. Saka guta rese rakaungana. Muri pesangano. Guta rese rakaungana. Samaria was turned upside down. Jesu asangana nemutadzi. On the Jericho road, there is room for just two. No more and no less. Just Jesus and you. Jesu akatuma vadzidzi kumashops. Akati nyaya yatakudhira nayo iyi haidi pakazara vanhu. Nasi toda kunamata. Tikumbira maelders uyai kuno mberi. Vaimbisi uyai timbe yimi 11. Imbisi. Saka Jesu akati uri kunetseka netsime iri. Ndauya kuzokuudza nezvetsime rizere neropa rekuti vanyangadzi vakasambwa vanochena naro. Maelders uyai toda kugamuchira vana vaMwari. Ndiri kutaura nyaya iyi ndichiziva, not particular cases, but I know nekuda kwenguva yatiri mairi, nekuda kwemweya waMwari ndinozviziva kuti kune vanhu vane macases avo avanoda kuti nhasi muponesi aadresi. Ripo vanhu vanoti tsime rangu inini rakadzama. Nyaya yangu inini haisi ordinary. Ndikakuti nditrai kutsanangurirai ndinoshaya pekutangira. Unoziva kuti kana dziri dzekuchechi kwedu kuya ndinopinda iyi, vanobva vazoti elder musvike kumba. Vanenge vaona kuti muvhesitiri nguva yacho haina kudini. Uyai tinyatsoitsanangura nyaya iyi. Woziva kuti tsime radini radzama. Nhasi I present to you Jesus Christ, the rock of ages. Jesus Christ, the desire of ages. Jesus Christ, the redeemer of the world, the savior. Riripo tsime rizere neropa raJesu. Tausimuka nevanhu kubva pamatsime avari paari tiinde patsime rizere neropa raJesu. Mbavha yekufa yakafara. Kati vakomana ndaisaziva kuti kana neniwo munyangadzi ndinochena. Taunamata nevanhu noti Mwari, gurupu rekutanga rinoti Mwari ndibatsireiwo
paSamaria. Unototi Mwari Samaria yangu iripo Jesu ende iri kutoopareta. Samaria inenge ichitoona mastatus, inenge ichiposta mastatus. Ukaiverenga status unozoona kuti iyi haisisiri status. Pane rimwe boka rinoti Mwari ndibatsirei paSamaria. Wakadaro simukati namatene noti Mwari ndodawo kugundiswa nemi paSamaria. Samaria ine nhoroono. Zvakaitwa neSamaria zvinotozikanwa elda. Sokuti pamuri kunditi munhu asikaregereri haende kudenga, inini ndikatarisa Samaria moyo wangu unotsemuka. Mwari ndirangarireiwo paSamaria. Some of the issues ukada kutanga kudzitsanangura maziso anozara musodzi zvawakaitwa nezviri kuitika muSamaria. Unoti vanhu vaMwari ndiri kuzinzwa kuti tinofanira kuda vanhu vese, but nini dai maiziva ukama hwangu neSamaria. Vari kudenga ukomborerei kudenga wakuitire zvakanaka. Boka rechi2 ndoda kunamata nevari pamatsime akadzama. Handizivi ishu yako asi Mwari anoiziva. Handizivi ishu yako but Jesu anoiziva. Ndatizivi kuti wane makore mangani uri patsime iroro, asi unoti rangu tsime rakadzama. Ma-issues, ma-challenges handinawo, rangu tsime rakadzama. Mwari ndirangarirei. Iva wakadaro iva ufambai muye kumberi uyaiti namatene. Not panditori izvezvi panototyisa, tsime rangu rakadzama. But Mwari ndodawo kuti mundipe mvura mhiri ndiwanewo zororo uyati namati. Vaelders vari kuno vakamirira kugamuchira toda kuene special prayer uyati namati. Dzimwe nguva chivi chaicho chakushungurudza, dzimwe nguva ma-effects of sin. Noti rangu inini tsime rakadzama. Mwari ndirangarirei. Kana makarangarira mukadzi weSamaria anga asingapindi chechi, ini ndinouyawo wani kuchechi. Mara kukomborere ndirangarirei. Uyaiti namati. Uyaiti namati. Hallelujah. Uyaiti namati. May God bless you. Jesus loves you. Uyaiti namati. Uyaiti namati. Uyaiti namati. Amen. Amen. Mutenda Mwari ukomborere. Mwari wakuitire zvakanaka zvakatadzikwa nevanhu. Mwari hasi munhu. Zvinotyiwa nevanhu. Mwari hasi munhu. Nhasi uchafamba in the company of God, in the company of holy angels, where sin cannot molest, where sin cannot enter. Zvinoitwa chete naMwari. Hatina shungu, hatinototyawo tiri vanhu, hatitodi kufarira kunzwa nyaya dzevanhu. Asi Jesu ada kuadresa nyaya yako, ende kana akaiadresa Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari wakukomborerei. Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari wakuitire zvakanaka. Ngatichiimba tese last stanza chechi yaMwari. Nekudenga ndichaimba ngesimba nerudo
Chakumbira euda chikomo kuti munamatire hama dzasimuka dzakatarisana neSamaria. Shungu dzedu dai asiri Mwari, taida kuti Mwari adhile neSamaria. But taona kuti kuopareta kunoita Mwari, even Samaria anorida semadira anotiita. But Samaria iripo. Toda kuti Mwari atipe simba, vatibatsire, vatirwire. Euda mukungunuwa kuti munamatire vana vaMwari vafamba vachiuya kuno mberi. Pane vari kufanira kusunungurwa apa nezita raJesu. Dzimwe hondo dzavakapinzwa havanei nadzo, vakangoerekana vaamadziri. Vamwe vakapinzwa muhondo nekuda kwekutoroorwa chaiko. Vamwe vakapinzwa muhondo nekuzvarwa. Da kuti muvanamatire. Matsime iri akadzama, vane nhoroondo yezvinonetsa izvi kwenguva dzakareba. But nhasi kaisa bata raMwari. Jesu anoti mweya wacho uri pamusoro pangu, akandizodza kuti ndiparidze evhangeri, ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo. Hatigoni kupinda chechi, vamwe vedu vakasungwa zvisingatibati pamoyo. Kuti muprizende vana vaMwari mumaoko aMwari. Saka tichapfugama sangano dzenaMwari, tinamatirwe nemaelders edu. Mwari mauya kunotisunungura papatanga takatapwa. Tinokutendai neshoko renyu Jehovha nekuti nderezvokwadi. Tinoisa vana venyu Jehovha mumaoko menyu, wasimuka nekuda kweshoko renyu. Wasimuka wachiziya maSamaria avo akasiyana siyana avari maari. Mwari wangu vanokumbira kudzikinurwa nemi. Varwirei muvasunungure nekuti muri Mwari. Wapei mwoyo murefu Jehovha, mugove mimi chidziviriro chavo. Muvarwire kubva kune vakaipa, kubva kumaSamaria avo akasiyana siyana imi hamunonyatsonzwisisa nekuziya. Wapei simba rekuti varamba vachivimba nemi, varamba vakatarisa kwamuri. Muve chidziviriro chavo, muve simba ravo, sunungure wavo. Wave nemwoyo murefu, varamba vachirakidza kunaka kwenyu nyange kumaSamaria avo akasiyana siyana. Wasabviswe kana kubviswa pakutenda kwavo nekuda kwemasituation akavatenderedza, asi varamba vakabatira kwamuri vachivimba nemi. Vatungamirire mugovarwira nekuti muri Mwari. Wakavengwa vachirwiswa, vadzikinure mugovarwira. Vaone kunaka kwenyu nyange vachirwiswa, wakatenderedzwa nevavengi asi imi muchivakomborera. Komborerei sangano renyu, muritungamirire zvaibva zvapera. Shuviro yedu Mwari ndeyekuti nyange maSamaria avo ivavo agotendeuka agokuzivai kuburikidza nekufamba kwamunemaita nevana. Ndomukumbiro wedu nemunamato wedu muzita raMuponesi wedu Jesu tinogara nekusingaperi. Amen. Tendai Jehovha nechiko choupenyu chamunotipa pasina mutengo. Tendai neshoko ramaudza kwatiri panguva yakafanira. Tendai nevana venyu vanzwa shoko renyu richitaurwa, vakasumuka nemakumbo avo vakafamba vakauya kuno kumberi Jehovha. Vakaita kuti vane zvakawanda zvakavasunga, zvakavaremera Jehovha. Chatinongofara nacho ndechekuti vaziva kwokuuya kunosunungurwa zvinorema Jehovha. Uyai navo Jehovha. Vamwe vakasungika kwenguva yakareba, pane zvakawanda zviri kuvatambudza zvinovabvisa pamberi penyu Jehovha kwenguva yakarebesa. Vamwe vanotonga vachitosheya kuti voitei, but tofara nekutenda nekuti muripo Jehovha munosunungura zvese zvakaoma zvinovaremera. Tine confidence and faith kuti kana tavanamatira Jehovha vauyawo nemwoyo inorevesa, muchanzwa munamato wedu mugovasunungura Jehovha. Tingafare sei
tichinamata tine dzimwe hama dzedu dzakasungwa Jehovha. Nzvimbo munamato wedu madengano ano tine confidence nefaith yekuti matonzwa munamato wedu eni manzwa kuchema kwevana wenyu muchavapa simba mugovasunungura kubva pane zvikuvaremera. Vachibva pano vagoenda vachifara vachiti nezuva iri takasangana naJehovha ivo vakatisunungura kubva kune zvakawanda zvinovanetsa. Kana vavasunungura chatongonamatira chidamba muchivapa simba Jehovha varamba vakabatirira pakupendero yenguva yavo yenyu vasadzokere kumashure. Munamata zvese Zo